Magadi a new comic pastor. Ah, tinofara. Kuzwa tiri kunzwa tiri kungotaurwa mu social media muri kunzwa kuti makabva ku UK musina kana chinhu. Tiri kunziva kuti munenge makamutori kana nemasvondo maviri matatu kana neanoraudzira muri mhiri uko uko maiposta muchiratidza kuti muri iko muchinakidzwa kuti vanhu vakanga vari pa airport vakakuonai hapana chaimboratidza kuti mune chamakauya nacho. What could be the real story? Awa ndino tenda nemibvunzo yenyu. Handizvozvo kuya kwandakaita ndichibva ku UK ichokwadi handina chinhu kana chimwe chete chandakauya nacho. Nekuti kuenda kwandakaita yaive performance comedy show. Saka after ndabhadharwa zvese zvauya I bought a few things so ikoko. I think zvinhu zvandaka tenga ikoko ndakasiya ikoko. But isu tinenge tichitarisirawo isuwo semazimbabweans tenichitiwo munhu akabvawo mhiri kwemakungu anoyo aine something chinoratidzawo kuti izvo shuwa kasi show yenyu haina kunge iri as successful as you expected. Aiwa mukutaura kuti vanhu vainditarisira ikoko ku UK ndakadzidzawo chirungu chekuti mind your own business. Vanhu vadzidze kuita mind their own business nekuti zvinhu ndakatotenga zvinhu zviri kuyana inonzi Kodema Freight iri ikoko ku UK. Saka ndakaona kuti ndingazvishungurudze ndabva vanoperforma vanhu vauya vandipa mari ndatenga zvinhu ndochiti tuturu nazvo paairport. Ndakaona kunge zvinoradza professionalism. Saka ndakatenga zvinhu zvakati one day ava vekodema ava chavanozoita ndechekukubatsira kutakura zvinhu zvako. Iwo unozongoreceiva kumba anoita inonzi door to door delivery. Munongoziya neuroyi wanyanyonetsa muno muZimbabwe wekuti munhu ukangoonekawa kuda kuita successful vanhu vanobva vakutumira shiri zvishiri natural fact zvokuataka. Saka ndakangona ngatisiyanei nazvo. Saka vanozongodeliver kumba watodzoka iwo watosvika wamhara ivo vozotumira ende vanoita door to door delivery. Saka zviri kuya zviri kutera vanoda kubata Kodema kuti vatumire zvinhu ndinovapa nhamba vovafonera. Kana vachifunga kuti ndiri kunyepa vanofonera Kodema vachibvunzawo futi kuti comic pastor ane zvinhu here zvaakaita se zvaakatumira nemi nhamba yekufonera. Havanotakura zvinhu kubva chero kana ukati propati yangu yese ndaada kuidzosa kuZimbabwe ivave Kodema vacho ndozvavanoita manji vavo. Havana chinhu chinonzi chatitakureba vanotakura zvese zviya zvokubatisa zvinhu nevanhu tsika yekare iya kuti mukuendawo here kuZimbabwe muriku vari muLeicester kungovafonera vanogona kucollecta futi kumba makati huyai pakati mavapa postcode vanouya vocollecta vokuendeserai kuZimbabwe. Saka vanhu ngavadzidze kuita mind their own business. Ndochirungu chandakangodzidza kuEngland kuti mind your own business. Aya tinokutendai nemashoko makukutu kungoti henyu imi pamaiveko kuUK maitiratidza zuva rimwe narimwe kuti muri kuUK. Saka kuti tichiita mind our own business imi mambotiratidza your own business. Handizvozvo zvinoitika ndechida kuti mudzidze kuzoti pakudzoka kwemunhu izvozvo zvinenge zvisinei nemi. Tinokutendai.